I'm going to give a prophecy that is in parable form. It's going to be a proverbial prophecy. I'll give this prophecy in Shona first, and then I'll also give it in English. This prophecy, chiprofita ichi, chine mibvunzo yachiinayo. Chinoti icho, Adonija zvaakamukira baba, akati ndaakuda kutonga baba wangu wanonoka kufa. Akararama here Adonija. Chiprofita chinoti Adonija anga asiri mwana here waDhavhidhi. Musi waakatora bhiza, akatora hwamanda akaridza. Vanhu vakamhanya naye vakati Adonija ndimambo. Anga asiri mwana here waDhavhidhi. Adonija hausi kupindura, ndo chiprofita chacho. Chikungotaurwa chiti hachipindurwa. Akararama here Adonija. Ko Adonija zvaakapanduka, haana kubatsirwa here naJoabhu akanga ari muzukuru. Ko Joabhu anga asiri mukuru wehondo yaDhavhidhi here? Iye Joabhu zvaakamukira sekuru achibatsira Adonija, akararama here Joabhu? Ko iye Abhiatari muprista weimba yaMwari haana kumhanyawo here naAdonija, akatsigira Adonija Abhiatari kusvikira Solomoni ava kutonga. Anoti dai usiri munhu akambomira paatari ndakubaya, achada kukuona muguta reJerusarema, enda kumba kwako, wadzingwa mabasa rouprista. Abhiata pakamhanya Adonija apandukira mambo, akamhanyawo naye Abhiata. Zadhoki ndiye asina kuenda naye, naNathani muprofita waMwari ndo vakaenda kuna mambo vakati, mambo mamukirwa, chiendai munogadza Solomoni. Mamukira aita Adonija, mukasiya zvakadai anoramba achitonga. Haana kumbotonga here Adonija kusvikira Solomoni agara pabhiza. Haana kumbotonga. Hakuna here vakavigira Adonija zvipo vachiti ava mambo. Hakuna here vakavigira Adonija zvipo. Kwaiye Joabhu akanga apindwa nei kuti achiziva zvakanga zvarehwa naMwari, achishandisa Nathani muprofita kuti achatonga panzvimbo yaDhavhidhi ndiSolomoni. Sei Adonija, sei Joabhu akamhanya naAdonija. Kwaicho chinosaka Adonija ade kuvata pamubhedha wababa chii? Chapera chiprofita changu. Chapera. Asi mubvunzo mukuru ndewekuti akararama here Joabhu? Akararama here Adonija? Mubvunzo iwoyo ngauchengetwe mundangaro dzevanoda kunzwa kurayira kwaMwari. Amen. Akararama here Adonija? Akararama here Joabhu? Akararama here? This is the prophecy. Let me repeat the prophecy in English. When Adonija mounted a coup against his father, the king, did Adonija survive? Did Adonija have longevity in his life? When Adonija rose against his father, saying, my father is refusing to die, I want to rule today and tonight. Did people not run with Adonija and supported him? Did people not litter the streets with speeches and songs and ululations and whistles, celebrating the ascension of Adonija into the presidency? Was Adonija alone in this rebellion? Was not Joab the commander of the army of David in this conspiracy? Did Joab leave after this conspiracy? What about Abiathar, the priest of God?
what went into him when he supported such an armed insurrection against a king which God had ordained for a specific period. Abiathar, the priest of the God of heaven, did he not get him reminded of the prophecy which Nathan the prophet had given, that God had chosen Solomon and not Adonijah, even though Adonijah was an elder son to David than Solomon? God was not inspired with age, he was inspired with his joys. Did this conspiracy live for too long? What happened to Abiathar? What happened to Joab? What happened to Adonijah? Are they going to live? Is Joab going to live? Is Joab going to live? End of prophecy.